Olinda Chapel aburitsa mashoko anosiririsa mushure mekumira mudare nemhosva yekushungurudza vanhu padandemutande yecyberbullying. Olinda anyora kuti kana usina kumbonditsvaga panguva yanga yakandiomera iyi usandifonera, hatina zvekutaura. Vatsigiri vake vave kunongedza Madam Boss nezvigunwe nekuda kwekusamutsigira. Zvakare naStana uyo asina kuonekwa kudare achimuperekedza vachiti shamwari dzako dzechokwadi vana vako. Mhuri yeZimbabwe ndinokuchingamidzai zvakare panonzi pano. Ndapota musakanganwiwo kusubscribe, kufollowa nekulaikawo vhidhiyo rino, zvakare nekurisheya. Izvi zvinobatsira kuti risvike kure kune hama neshamwari dzenyu dzisati dzariona. Olinda Chapel ari kudurura mwoyo wake mune mamwe mashoko ane simba mushure mekumira muHarare Magistrates Court nemhosva dzekutukana padandemutande achiti iye zvino ndava kuziva shamwari dzechokwadi nevasiri. Kana usina kumbonditsvaga usandifonera, hatina zvekukurukura. Izvi zviri kuitika mushure mekunetsana kwakanyanya paindaneti uko kwaakaita neaimbova mudzimai waStana, Dion Tafirenyika. Izvo zvakakonzera nyaya iyi iende kumatare. Vatsigiri vake vari kududzira mashoko aya vachishora Madam Boss nekuda kwekuti vakaramba vakanyarara, havana kana kumbomutsigira paindaneti kana kuonekwa kudare, kunyangwe vachizviti ishamwari yepamwoyo chaiyo. Stana naizvozvo haana kuonekwawo kudare panguva yavari kunzi vakadzokerana. Olinda akaenda kudare ari oga, asina kunyaradzwa naStana kana kuonekwa naMadam Boss. Vatsigiri vake vave kuti ipapo ndipo paunoona vanokuda pachokwadi. Mhuri yeZimbabwe munoiona sei iyi? Ngatisanganei mucomment section muchipawo pfungwa dzenyu nemaonero enyu panyaya iyi.